vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 49 years ekuberekwa. Ndatovawo zvangu nevazvikuru, saka dangwe rangu mwanakomana wangu ari kuraramawo ari kunyika yevatorwa inova iri Botswana. Saka mwana wangu uyu pari zvino agara nevakadzi ivo vanokwana kuita 5, ende mwana wangu uyu chakonzera kuti ange achigara nemadzimai anokwana ivo kuita 5 enhauye kuti pavakadzi vose avo vanogara navo ndinongoona vasingandiitiri ini. Akambotanga achawanana nevakadzi ikoko kuBotswana achiuya navo paya pekuti vanenge vati chovhei vachigara vose, kana kuti paya mukadzi wacho paanenge abatira pamuviri anozoti kana pamuviri paya pakura, then mudzimai uya aibva azounzwa kwandiri. Saka ameno zvazvinongondiitira so ndinobva ndangonzwa ndichishora mukadzi uyu anenge aunzwa nemwana wangu nekuda kwekuti vanenge vakasangana kunze kwenyika, sezvo ndinongonzwawo vamwe vachitaura vachiti ivo kana mwanasikana akangogara abuda munyika ino yedu yeZim akaendawo kune dzimwe nyika achirarama ari kunyika dzevatorwa anenge atova pfambi. Saka pavakadzi vose avo vanokwana kuita 3 vakasangana navo kuBotswana akazouya navo kuno, ndakabva ndamuudza kuti ava varoora vauya navo inini handikwanise kuti ndinge ndichivagamuchira. Saka zvandinozoita ndezvekuti ndinobva ndazotanga kutsvakiridza zvimhosva ndichitsvaka kuti vange vachizongonosvika pakunorambana. Pane wekutanga, mukadzi wake wekutanga ndakakwanisa kuti vange vachirambana, but ipapo handina kana kushandisa muteuro kana kuti mishonga. But pane vamwe vose 4 ava ndinoda kureurura kuti ndakazotoshandisa mishonga zvekare neminamato, because iye ainge oti iyi ndiyowo choice yangu mama, ndo zvandasarudza izvi. Saka zvandaiwanzokuita ndezvekuti paya pekuti mukadzi akaunzwa kuno ndaibva ndazoti handisi kuda kuti munge muchidzokera mose nekuti muroora wangu ndikuda kuti ndinge ndichimbosara naye. Saka pakuzonosara nemuroora apa ndine vamwe madzibaba avo vandinowirirana navo. Madzibaba ava ivo vanozanganisa church zvekare nezvechivanhu, saka vane minamato iyo yavanotanga vandipa. Minamato iyi yavanondipa hanzi ndeye kuzvichenura kuitira kuti kana ndozobata mishonga yakaipa inini ndisazorohwa neshamu naMwari. Saka ndinotanga ndaita mazuva anokwana iwo kuita 3 ndichizvichenura ndichigeza nemunamato uyo wavanopota vachindipa, then kana ndapedza kuzvichenura ndopa vanobva vazondipa mushonga wacho. Saka mishonga iyi yandinopiwa zvandinoita ndezvekudai so ndinoitora ndobva ndazoiisa muchibhodhoro icho chinenge chiine mafuta emuroora ekuzora. Ndinotaimira paya paanenge asipo kana kuti paanenge akangovarairwa zvake, ndobva ndatora chibhodhoro chake chiya chinenge chiine mafuta ake ekuzora ndobva ndazoisa mushonga uya. Saka each and every time paya paanenge apedza kugeza achinozora anenge afanana nemunhu anenge achingonombora tsvina yembwa kana kuti tsvina yegudo obva atanga kuzvizora kumeso. Izvi zvinenge zvichiitirwa kuti paya paanozodzokera kumurume kana kuti murume paanozouya achitora mudzimai wake, mwana wangu uyu paanenge ouya kuzotora mudzimai wake anobva azotanga kusema mudzimai wake. Vachinosvikako ikoko kuBotswana ndopavanozonorambana. Saka mwana wangu pari zvino iye ava nevana vake vanokwana kuita 6, then akaita vana ava vanokwana kuita 6 nevakadzi vake 5 vaakagara navo. Saka anongoti akagara nevadzimai vake paya pakungonoti mudzimai abatsirwa mwana, then ndo panobva panyanyisa kushanda mishonga yacho iyoyo. Mishonga iyi ndinoitora ndobva ndazonoiisa muchibhodhoro icho chinenge chiine mafuta emuroora ekuzora, then paya paanenge ozora anenge angofanana nemunhu uyo
anenge achinombora tsvina yegudo kana kuti tsvina yembwa achizvizora zvake. Saka izvi zvinozokonzeresa kuti ange achizonosemewa nemwana wangu. Paya mwana wangu paanozouya achitora mudzimai wake, paanozodzokera naye kuBotswana, vanenge votosemana. Vachinosvika ikoko vanobva vatongorambana. Pari zvino mwana wangu ava nevana vake 6 at a young age ende agara nevakadzi vanokwana ivo kuita 5. Saka mwana wangu akabva mukundiudza kuti iye ane umwe zvekare waari kudanana naye, uyo waari kuda kuti ange achizogara naye semukadzi nemurume. Manje mukoma ndinoona kuti uyu futi musikana wacho waakatora, sezvo ndisingazivi background yake, ndava kutonzwa kakutomuvenga because pane umwe wandanga ndichitarisira kuti ndiye anofanira kuti ange achizoita mukadzi wake, but dambudziko riripo nderekuti achiri under age, iye achiri ne14 years. Saka kuti mwana wangu ndinge ndichimuudza kuti mira for 4 more years, ndinoona sekunge panozoti netsei. Ndakambomutsvakira hangu vamwe kumashure uko, but vaviri ava vandakatsvaka kuno kukomusha vakangoti vaendawo ikoko kuBotswana. Ndikabva ndatoona vava kutotanga kuita kakundishayinira, ndikabva ndashandisa zvekare mishonga iyo yandakapiwa namadzibaba avo vandinowirirana navo kuzonosvika vachizonorambwa nevana vangu. But uyu mwana weshamwari yangu ndinomuona kuti mwana ari right, mwana anonditeerera ende ndinokwanisa kuzomukontrola. But ndinoona sekunge 4 years dzakati one day apa mwana wangu akabva mukundiudza kuti ane umwewo uyo waava kudanana naye. Saka still ndinoona kuti ndichangosvika futi pakumuparadzira marriage yake, nekuda kwekuti ndava kutofila kutoti this woman uyo ari kuda kutorwa nemwana wangu does not deserve mwana wangu, nekuti mwana wangu atori nekabasa kake kakatonaka kuBotswana ikoko. Saka handidi kuti ange achizongotorana netsvina dzisina kana basa dzinozomushayinira mangwana kana kuti dzinozomuhurira mangwana. Ndinodawo musikana anenge aine background yandinenge ndichiziva, but uyu vakangosanganawo paonline, sezvo akandiudza kuti mama, takasangana mune rimwe gurupu paWhatsApp. Zvino angava mukadzi here wekuti anonzi ndakasangana naye paWhatsApp? Ipapo ndo pandiri kuramba. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu kune vedare. Ndinganzi ndiri mubereki akaipa here kana kuti zvandiri kuita zvakanaka, because I feel as if ndiri kuchengetedza mwana wangu. Handidi kuti mwana wangu ange achizosvika pakuhurirwa. Ndiri kumutsvakirawo the perfect wife. Hey vedare, ndo message iyo yakabva kuna gogo. Hanzi mwana wangu ndiri kumutsvakirawo the perfect wife. Zvaizvezvi ava nevakadzi vanokwana ivo kuita 5 vaagara navo. Apa mwana wacho uyu dangwe ravo hanzi ane 26 years, apa ane 6 vana with 5 different women. Hey, zvakangoma hazvo vedway. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mama ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 32 years ekuberekwa. Ndinodawo kureururawo izvo zvandakaita. So ndakanzwa confession yeuyo musikana ainge achiti iye akarombera chihure. Zvinhu izvozvo vanhu vanokwanisa kuramba zvavo, but zvinhu izvozvo zviriko. To the ladies out there, the prayer that you have to do on a daily basis, unofanira kuita munamato wekuti kunyangwe zvonzi zvadii murume wako ngaasatambira kumahure achiita zvekukecha zviya zvekuti munhu anoenda onotorana nehure vobva vaita short time. Kana uri munhu anonamata, unofanira kuti unge uchinamata uchidzinga mweya iwoyo, nekuti murume wako kana akangogara adaro, yo ndo kunenge kuri kutoparara kwemarriage yako ikoko. Know this kuti I am speaking as a woman anotengesawo muviri wake, zvekare semunhuwo ane zvinhu zvaakabata bata mukutengesa muviri wangu. Uye
kana uriwo munhu wechivanhu, zamawo kuti upote uchikumbirira murume wako kuti asambofa akapindwa nemwoyo wekuti anoenda achinokecha mahure, nekuti kana akagara adaro, ziva kuti kunyange mumba muine mufaro wakaita sei, ndo kunenge kuri kutoparara kweimba yako ikoko. Saka ininiwo ndichizonosvika pakunobatawo mishonga iyi yandakabata, zvakaitika ndezvekuti ndakarerwawo nagogo vangu. Saka gogo vangu ava taingonzwawo runyerekupe rwekuti gogo vangu vainge vakamboitawo izvi zvechipfambi. Gogo vaiziva mishonga. Gogo vangu mishonga iyi yekudyisa dai kwanga kuri kunzi dai vakandidzidzisawo kugadzira mishonga iyi yemupfuwira, kana nanhasi uno ndingadai ndiine mari, because zvaizvezvi munhu anogona kugadzira mishonga yemupfuwira anokwanisa kutoita bhegi chairo, because ndo itori pahigh demand. Zvinoti masmall house zvigoti vakadzi chaivo vose vanenge vachingozama kupfuwira mapartners avo. Saka gogo vangu ava, kubva pandakatanga kumerawo mazamu ndichizoenda kumaperiods, gogo vangu vakabva vazotanga kunditemerera nyora. Zvidya zvangu zvose izvi zvakazara nenyora. I think kuti nyora dzandinadzo muzvidya zvangu dzinokwana idzo kuita 18, but nyora idzi manje dzinoti paya kana ndiine murume dzinobva dzanyura, dzobva dzapinda dzinobva dzapinda. Nyora idzi zvadzinoita ndezvekuti kana ndiine munhu paya dzinobva dzanyura, dzobva dzapinda muropa chaimo, zvekuti munhu uya haambozozvioni kuti inini ndine nyora, asi anozongoti paya pakunosika bonde neni anenge achinzwa zvimwe zvekuti anenge asina kana kumbogara akazvinzwa kana arere neumwe munhukadzi. Saka izvi zvinobva zvazokonzeresa kuti munhu uya ange achizongoramba achiuya kwandiri. Gogo vakati vapedza kunditemerera nyora dziya 18, ndopa vakabva vazotora chimwe chimunhu chainge chakavezewa vakachiburitsa mune rimwe bhegi. Chimunhu ichi chainge chiine sikarudzi yemunhurume, ndokubva vazondiradzika pachimhasa. Chimunhu ichi ndo chakatondibvisa kumandara. Gogo vangu vakachizodza vaseline pasikarudzi yacho, ndokubva achazotanga kuitiswa bonde neni. But chakatondishamisa ndechekuti bonde racho harina kana kumbondirwadza, sezviya zvinonzi kana munhu achibviswa kumandara anotonzwa kutorwadziwa, but ini handina kana kumborwadziwa. Ndakazototi time pandainge ndonzi nagogo chizvipukuta, ende ndakanzi ndinge ndichizvipukuta nechimwe chijira icho chainge chakarara chakanyikwa mune imwe hari yainge izere nemishonga. Pakunopukuta paya ndo pandakabva ndatoona kutoti ko ingawani kuzasi kwangu uku kune ropa rainge rabuda. Gogo vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kwavari mushure mekunge ndava nemukomana wandinenge ndava kudanana naye. Asi ndakazoti ndadzoka kwavari, gogo chakandishamisa ndechekuti gogo vakabva vatanga kundibina, vakandirova. Gogo ndikavabvunza kuti komunondiroverei, vakabva vanditi ndikuda kuti unge uchidanana nemukomana ane mari, because at that time ndainge ndichidanana nemukomana uyo wandainge ndichidzidza naye, tose inini naye we were in the same class. Vakabva vanditi ndinoda kuti unge uchidanana nemurume ane mari. Saka gogo vakabva vazondidzidzisa kuti ndinoattracta sei varume vevanhu. Ndakabva ndatanga kudanana neumwe murume uyo ainge achishanda muHarare ikoko kumaraini kwedu, ndiye ega ainge aine motikari. Saka zvino akazoti auya, aiwanzokuya once a month kumusha achizoona mhuri yake. Ndo pandakabva ndazopiwa mimwe mishonga nagogo. Vakabva vanditi mushonga uyu unofanira kuti paunonosvika pamba pake unobva wanodonhedza mushonga uyu, ende vainge vangondituma kuti ndinge ndichienda kunokumbira munyu. Saka ndakabva ndasvika paya, murume uyu ainge akatogara zvake panze achiverenga zvimanyusipepa zvake, ndokubva ndadonhedza chimushonga chiya chandainge ndapiwa nagogo. Ndokubva ndabvunza kuti mudzimai wacho ainge aripo here, akabva anditi kwete, vainge vaenda zvavo kumvura. Ndikabva ndati ndatumwa nagogo anzi tiri kukumbirawo munyu kumba hatisisina munyu, kana tazotenga tichazokudzorerai. Saka akabva anditi huya ndinge ndichikupimira. Ndokubva ndamutevera mukicheni muya. Asi ndakati ndichingonomutevera mukicheni, ndokubva atovhara dhoo, akabva atondikurura chipfeko changu chemukati, ndokubva atoita bonde neni paya akandikotamisa.
akabva azondipa munyu, akabva andipa zvekare nemari pamusoro, akabva anyora phone number dzake pachipepa akanditi, iwe ndikuda kukuita mukadzi wangu nekuti unonyanyisa kunaka pabonde. Ndokubva ndadzokera kuna gogo ndakabata mari iya, chipepa chiya chainge chiine mafone numbers nemunyu uya. Gogo vakabva vanditi tinofanira kutoti tinge tichimufonera. Ndokubva vazonokumbira foni panext door since tainge tisina foni. Vakati vakumbira foni ndokubva vazondipa foni, ndikabva ndadhaila manhamba aya. Murume uya ndikabva ndazomuudza kuti ndine ndainge ndafona, akabva ati it is fine. Takazoronga zuva rataifanira kuti tinge tichizonosangana mugomo. Takazonosangana mugomo muya ndokubva tasika bonde redu. Muswere wese wezuva tirimo mugomo imomo akabva azondipa imwe foni yake iyo yainge atengera mudzimai wake, but ainge atorera mudzimai wake foni iyoyo mushure mekunge asangana neni pabonde. Then akandiudza kuti ndinge ndichizomufonera. So ndakabva ndazotsvakirwa line nagogo ndokubva tazomubhaza murume uyu apo paainge ari kuHarare. Akabva andiudza kuti ainge achazonditumidzira mari. Saka ndakabva ndazoenda kubhazi ndikanotora mari iya yandokugadzirira, ndikabva ndazoenda kuHarare. Ndakagara naye kuHarare murume uyu about 2 months. Then ndokubva ndazomutiza murume uyu nekuti ndainge ndanyengwa neimwe mbinga, tisataura zvedu mazita, but itori mbinga inotozivikanwa zvekudaro, but munhu uyu ane mabhazi ake. Saka ndakangosanganawo naye mukoma, ndokubva ndatopfimbwa paya naye murume uyu ndikabva ndatomubvuma. Then takangoti tichingonoita bonde akabva atonditi iwe kumba hauchadzokeri. Mukoma ndakagara muMickles Hotel kwemwedzi wose achingonditsvakira kwekuti ndinge ndichigara. Akazoti andiwanira kwekugara, ndokubva ndatoenda kuya kumba kunyowani ndikagara nayo mbinga iyi. Yakasvika pakutomboda kuramba mudzimai nevana, but mudzimai wacho akazonditsvaka akandiwana, akabva ati iwe ndinokuurayisa nemaCIO iwe, ende ndinoda kuti unge uchisiyana nemurume wangu, uchiri mwana, you are still very young, tsvaka vamwe vezera rako, siyana nemurume wangu. So ndakabva ndazosiyana naro dhara iri. Then parakazorekedza kundibhadharira rent ndo pandakabva ndazotanga manje kuitawo zvichipfambe ndichitengesa muviri wangu. Saka ndaiti kana ndikarara nemunhu wandinenge ndarara naye, sezvo ndainge ndakaudzwa nagogo vangu, vainge vakandipa zvimwe zvimicheka, vakanditi zvimicheka izvi ndo zvaunoshandisa pakupukutisa munhu uyo waunenge uchiona kuti ane mari, micheka iyi ndo yaunozouya nayo. Saka ndaiti kana ndikapukutisa uyo wandinenge ndichida kuti arambe achingodzoka kwandiri, ndaibva ndazoisa pasaidi micheka iyaya, ndobva ndazonopa gogo. Gogo vaizogadzira micheka iyoyo, then murume iyeye aizongoramba ungodzoka kwandiri. Saka inini confession yangu I hope kuti ichabatsirawo vamwe vanhu kunze uko, especially vanhurume. Siyanai nadzo nyaya idzi dzekuti munofamba muchiita zvekukecha, nekuti mukukecha umu ndo munobva zvirwere number 1, zvekare ndo munobva maproblems akaita sekuti munhu anozoshaya simba pabonde. Ameno kuti inini ndakakaurisa vanhu vanokwana kuita vangani vainge vauya kwandiri vobva vandikecha, kungomuda so munhu ndobva ndatomusunga sikarudzi yake. But isusu sevakadzi vanoitawo zvekutengesa miviri yedu, hatizombopafunge ipapo kuti munhu uyu wandiri kusunga sikarudzi yake, since inini ndiine multiple partners, so what is going to happen next? Isusu tinongoti kana takufarira kana tikanakirana pabonde ndobva ndatokusunga sikarudzi yako, ende handitombokuudzi. And most of the men out there vane matambudziko yekuti vava nemisana isina kusimba, inhau yekuti vanenge vakasungiwa samwe nemahure avanenge vakambokecha. Just that kuti unge uchizorangarira kuti hure rakandisunga sikarudzi yangu nderipi, because isusu hatitombokuudzi kuti ndo zvataita. Tinenge tichitongopretenda sekunge tisitomborina kana basa newe, tinenge tichitokuita rough, but at the same time tinenge takatokusunga sikarudzi yako, ndo zvatitongori izvozvo. Saka it is just a warning my brother kune avo vanofarira zvekukecha mahore. Zama kuti paunoenda kunokecha hore rako kana muchisangana muchishandisirana dziviriro, uchingopedza munhu akangwara anobva atora sikarudzi yake obva abvisa
protector riya wobva wasunga. Kana wasunga wobva watora tissue wobva wanoflasha same time kana kubva wanorasa, noti zviya zvamunoita zvekuti munoti kana mapedza then mobva matongoputira mobva matokanda kwakadaro, because paya pakuzonorara unokwanisa kutotaimirwa then protector riya robva ratotorwa, kana kuti hurume hunenge hurimo hunotongotorwa wotongoiswa paside. Uye paya pakunopukutana usatendedza munhu asiri mukadzi wako kuti ange achipukuta, ingava iri small house chaiyo, usabvuma kupukutiwa nesmall house nezvimicheka zviya zvinenge zvichizosara kumba kwesmall house. Hamenewo kuti vangapafambisa sei varume ava, because ndo pavakapusa ipapo. Vanoti kana vari kudzimba dzemagirlfriends avo kana kuti kudzimba dzemahure avo, vanobva varegedza mahure avo achivapukuta nezvidhende izvo zvinozosara zvekare kumba kwehure. Munhu anotendedzwa kupukuta sikarudzi yako mukadzi wako waugere naye, because iye anenge asina kahutsinye ikako kekuti anenge achida kungokusunga sikarudzi so that ange achikukaurisa. So I hope kuti confession yangu ichakwanisawo kubatsira vamwe vanhu kunze uko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi nyaya dzandinadzo mukoma dzakawandisa. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mapanzwa ka I hope kuti tazvinzwa vana baba. Hanzi munhu anongotendedzwa kupukuta sikarudzi yako, munhu uyo waunenge wakaroora ndiye chete anotendedzwa kupukuta sikarudzi yako, because izvo zvekuti kana maenda kumujolo kumasleep over obva wapukutwa ikoko, hanzi pakaipa. Tell me what you think in the comment section. Yo.